Cho chakamira se baba Isabel chipinga cho dadama nthawe zikudiana sudzurani tibve icho kwadi muri ya Zimbabwe rega ndiri vendiri mukati mekureba mukati mekutera zviri kuitika matimana wese nyika ino muri yasvika mukati menzvimbo yepambare muri ya Zimbabwe vari mukati menzvimbo yepambare amai vangu vari mukati mekuchema kuti izvo inini pachangu ndine bhegi rangu ndine mari yangu ine mwanakomana wangu ari 17 zekubereka asi panguva ino chinonetsa ndechekuti ndine saga bhegi randakabata mushure mekuenda pane rimwe bhazi vachibva vabvunza vakati izvo ndiri kukumbira kuti ndizive kuti panapa ndo pandasvika ndichidzikira asi bhazi randadzika hasiro randiri kuona pano asi vashedza mashoko kuti izvo kana madzika pano mira ipo panapa kana mune munhu muri kuda havana kutaura munhu wari kuda kusvika vatozoenda kune mumwe munhu anoshanda ipapo waona kuti ane bheji rebhazi reimwe kambani asi soro ravo yanaro achibva vaudza akati ina handiziva hangu kuti panapa polisi yepanapa iri pano asi ndine zvandaita panapa ndizvokuti izvo mwana wangu ari kuti iye angozoona akabata saga bhegi ndokubva andibatisa mwana mukomana mukuru atori nemari yakewo ari kunotenga zvaanoda saka ini ndafunga kuti ane zvinhu zvaita sei zvatenga saka andibatisa isu hatina lageji yakawanda kabhegi kangu kandinako ndikaga ende kwandiri kuenda inini tinotoburukira pane imwe nzvimbo ine mashopisi mahombe ekuti tichatenga tobva toenda kwatiri kuenda kuti nditengere kunoku ile bhegi akanyanyisa asi bhegi iriko zvinozvi ndiri kuona ndikuora mari karibata asi zvandiri kuona panguva ino ndiri kuona kuti mukati mebhegi iri mune kiti asi kiti iyi kuti ndisiye bhegi ndingoza moyo wangu uri hamusi kukwanisa iri kuregedza amai vari kuti kukwanisa kuregedza ndinoregedza asi moyo wangu uri kuti handifaniri kuti ndisiye ndokubva vanzisiyai kusiya vana kusiya varamba wakabata muri kukwanisa iri kusiya zvikanzi handisi kukonewa kusiya asi moyo wangu uri kuramba kuti ndisiye kwaimi mariona kusvika ndapiwa nemwana nguva yakachiti mwana akachita sakusaiti asi amai vazounzwa kwandiri kuti Bhozhongora amai ava nenyaya vanayo but vari kubvunza kupolisi tatimbotaura navo vasati vasvika kupolisi ndiri kutaura naamai ava amai ava vari kutaura nyaya yekuti iyo inini pachangu ndiri chizvarwa chinobva kuchegutu asi kwandanga ndiri ndokwandakawanikwa ndawanikwa kudaro murume wangu ashayika kudaro iko zvinozvi kwatiri kuenda kunhu kwakatororwa sisi vangu ndokwandiri kuenda nemwana wangu saka kuenda kwandiri kuita kozvinozvi mwana uyu ndiyaita sei ndiyawana chinhu vasi taramba tichitaura navo mukoma kebi kusvika vazotaura kuti mubhazi mandanga ndiri ndanga ndakagara nemumwe mukadzi ndokubva ndatora foni ndiyo yandiri kuziva ndatora but pane zvinozvi handina foni ndikati sema mwedzi wangu hapana foni chandiri kuona ndichisaga bhegi asi zvandiri kupedzisira kufunga ndezvekuti saga bhegi ndapiwa nemwana uyu mwana ndikamubvunza ari kuti andambogara ndipa pasaga bhegi ende mai vangu anambogara ndipa pasaga bhegi chandakwanisa kuita ndichikufamba nawo kusvika padhuze nemapurisa kuti aiwa umu ndomukambe mumapurisa chandira kunze kozvinozvo kana iri nyaya yekiti chokwadi mubhegi mune kiti ndiri kukumbira vagari vari pambare vagari vari kushandira pambare nevanhu vari kukwira mabhazi kuenda kune dzimwe nzvimbo vaona chiitiko ichi kuti kiti ina mai ava ikiti ine mavara black and white yakura sei kiti aiwa chikiti chidiki chikiti asi mwana chikiti chihombe but kiti dzine mazere kuti dzimwe ihombe but dzakashonga but ikiti kwete hombe inoshamisira menyu amai ava vakwira bhazi vachibva kupi vachienda kupi mai vangu vachibva Mondarweni vari kuenda kumondoro icho kwadi saka bhazi rabva kuDharoni rikasvika pambare ipo vari mubhazi imomo ndiwo mavaba foni isi tiakutsazembave bhozi vakutaura vega kuti chandatora inini hachisi chandiri kuona chandatora inini ifoni ende saka bhegi randikunara rakabata iri handiziri ndine kwenda ritora mwana wangu zvandiri kurangarira ndiyandigamuchidza asi mwana ari kuti zvitaura namai handikwanisa chiri kupindura pane vanhu kuvapikisa asi ini saka bhegi handina kumbohapa nekuti handina chinhu chandiri kutenga ini anditotenga ndiwo mama tichende kwatiri kuenda saka ndadatidza papolisi ndakumhanya kuno vachivapinda papolisi ndichibva panapa ndichadzokera ndinonzwa kuti vazoita sei ko kana iri kiti yaendeswa kupi imi kufunga kwenyu vanhu pavati kosiyayika chisaga bhegi pasi vakati ndinogona kuchisiya asi mwoyo wangu uri kuramba vari kukwanisa here kusiya saga bhegi kana kuti chakabatira maoko mukoma kepi chindaona ini chekudodira handifungi kuti saga bhegi riri kubvuma kubva maoko nekuti kana vachiti chiri mukati handichizivi hachisi chavatora monzi siyai nevanhu vobva vati mwoyo wangu ndouri kuramba ndokutobatsirira kwachiko saka tichanzori kumapurisa kozvinozvo pavaenda zvakamira sei vedare Zimbabwe inzwai munzwe icho chepambare musika asi amai nemwanakomana vari kubva kuMondarweni vachienda kupi kumondoro zviri kunzi vaburuka pamubhazi ravanga vari vakabata chisaga bhegi icho chavari kuti ndapiwa nemwana asi mwana ari kuramba kuti handina kumbobvira ndapa amai chisaga bhegi foni yavangotitaura kuti ndiri kuziva kuti ndatora foni vatorera mukadzi wangu wakagara naye pasiti icho kwadi mukadzi wakagara naye pasiti ndio vatorera foni yacho haisi kuwanikwa foni yacho havasi kuiona kuti yaenda ko ndosaka vachiti chandatora nii chandiri kuziva hachiziri icho chandiri nacho
vedare 0713 938 538 ngatibatsiranei. Munofunga kuti chii chaitika kuna amai avo vari kuwanikwa vakabata chisaga bhegi asi chine kiti mukati? Ivo vari kushedzera kuti chisaga bhegi ndachitambidzwa nemwana wangu mukomana. Mwana mukomana pakangotaurwa nyaya iye ari kutarisa kusaidi uye ari kuramba kuti hapana chandatambidza amai. Ivo amai avo vari kuti chandinoziva kuti ndatora mubhazi pamunhu ndakagara naye pasiti ifoni, apo foni yacho haisi kuwanikwa. Moses maferefedza power kuwadzana tuharare wamuka seko nhasi amai. Kanyemba na Bhozho amai avo imbavha muroi zvese ipapo. Ndinonzi kono mudekwa pache kennel, is it kennel mudekwa pachikurubi maximum kuti kono right mudekwa pachikurubi maximum. Ameno munoti kudiniko muri yeZimbabwe? Kiti yabva kupi? Munofunga kuti amai vangu vakagara nawo pasiti avo kubva kuDarwin ndiwo vanga vane kiti here yavauya nayo kubva kuDarwin vachiuya nayo kuno kuHarare? Koyo kiti ndiyo zosanduka here kuti foni ndiyo zosanduka here kuti kiti kusei yamusaga chekiti icho chakanyanya. Asi chokwadi ndechekuti bhegi ranamira maoko, chisaga bhegi chanamira maoko maamai avo. Ndinonzi Gellington dzawanda ndiri kuno kuPretoria. Kurishako kuPretoria nhasi ndoza kuti chimuti makachibata. Alright, hanzi kudiniko? Foni ndiyo yachinja kuita kakiti. Ndinonzi pikisai banga ndiri kuno kukobulawayo. Farai masenu kwa mutare amai au imbava foni ndiyo yasanduka kuita katsi. 0713 938 538 0713 938 amai au vakutopenga au foni ya baba ndiyo yachinja kuita katsi iyo. Vabira vasingabirwe. Ndinonzi zviko ndiri kuno kwa mutare baba isabe mutare iri kupisha nana. Sando kune abirwa foni mubhazi. Zvapa chidzidzo kune dzimwe mbava Christmas ino okoyo. Ndinonzi Evansi vanyuwa pamwenje kunyazura. Baba isabeo vanhu vari kushedzera kuti foni yabiwa namai ava ndiyo yasanduka kuita katsi. Yasanduka kuita kiti Mount Darwin foni kusangoita chinhu chinofema. Hapana here pavanhu vangu vari pambare amboedza kubvisa saka bhegi maoko amamai? Vanhu vakatomirira kure vanhu kure chitosvika kuti pozi mukoma KB zvinhu zvevanhu vanoba zvinhu zvevanhu matsotsi. Ukaona munhu akuzosvika panguva yekunoudza vanhu ega kuti yes pakuitika zvakati, zvinhu isikireti yemunhu kuba ende hadi kuti zvionekwe. Asi ukaona munhu akukwanisa kuti vanhu uyai ndikudziye zviri pano, zvadhakwa. Right, muri yeZimbabwe pane nyaya yekunyanga yatakataura kuti pane mubatsiri uyo ari kufamba achitorera kavanhu zvinhu. Regaika tiedze pari zvino kubata chief saunyama avo vanotungamira kanharaunda yekunyanga ikoko tinzwe kuti nyaya iyi